monthly payment. Not so Christmas day, my name is Dechi. Christmas day is just for celebrating. Celebrating what? Kupemberera, kupera kwe gore, nikupemberera kuzvarwa kwake EMC. Msigani. Jesu, Jesu chaiye. Saka wakasikwa na Jesu man. Inini ndaka sikwa na Mwari. Mwari ndiano wa baba wa Jesu. Jesu mwana. Nika ndosha ndikango tauro panyetse baby. Ndinoenda uchechi. It's my personal church. But Iripo. My church is going to be in Uganda. Chicho yakatango yangu my mother is a treasure of church and opinion, but I'm easy church and opinion, but it's my personal. That's all right for money. Inini ndakaita form 1 inonzi ZJC. Form 1 ndo ZJC. Ah, it's form 2 ZJC. Saka unoshuka form 4. Form 4 ndakaipinda. Saka kuti wakaita form 1. Form 1 ndakaipinda ka ndokuyekutangira. Unopiwa certificate yotangira pachi pa ZJC. Zimbabwe Junior Certificate is a ZJC form 2. Obva pa form 2 wakuenda pachi pa form 4. Form 4 obva pa form 4 wakuenda form 5. Wakazvipira kupi? Muno muZimbabwe. Kupi? Zvaita. Iyo yamanje. Kudzidza kwangu kutanda chikoro chako chikoro changu hachikoro changu ndiri munhu akadzidza but manje but hauna kudzidza kakunge kuzosvika papana pana president adina kuzosvika papo hauna kusvika but ndichiri munzira bodzi kudzidza kuperi uchiri munzira just like a journey ka president ha ma president wano akadzidza kudarika isusu nyanyanya vipa. Vanhu vanoziva zvavanoita. Havaudzirwe zvokuita. Tatongoti muAfrica munomu takutaura pamwe president akadzidza chaiwo chaiwo. Tinotaura nezvanhu. Aiwa tadota sama president akadzidza munyika. Matinyika dzese dzemuAfrica. DzemuAfrica. Ini obviously ndikatadza president vanotionga ndivanongofa. Ni. Umwe upi? Ndiziye. Mumwe ndiye yega. Number 2. And yeah, pana number 2. Iye ndiangori ipo. Ndiye aripo, ndakadzidza pura. Ndaka apana, mungaite sei mubhuita sei but apana. Ndiye akatongopenga. Anoziva zvari kuita. Ko t-shirt yako yakanyorwa. T-shirt. Zvandike zvakanyorwa manje ndikanyebe bhozi inoi torumiwa ndatoguma plastic nasi andazokukwanisa kuvenga chezovenga mangwana ndakune wacha anonzi kulaundry yes newashing machine mbare muno mune washing machine irimo musanyeberwe vanhu vane mari dzavo Saka une mari yako? Mari iripo. Mari iripo but mari haitauri. Zvakaipira manje haitauri. Nosenza basa rayo. Sasofa kurasa izvo zviri kurimei sezvo mvura yakambomira kunaya. Asi makapokwa. Takakohwa kudhara, tikakohwa. Takuprepare. Aiwa ini ndakutaura ndorova ingiri fodya, tobacco, kotoni, nemezi. Ndozvandopesa nazvo ya. For now hapana chiri kuprepare chete. You prepare for next season. Yes. Yes. Saka tikurudzira kuti tikuwanawo mapurasi kavanhu.
Eh, kana uchiparticipate, because kana uchiparticipate unoiwana, but kana usa participate auiwane because panano kuzoti uri confused. Participate au kudaro chi. Kita kama mtu akundo participate say how participate. Participate au. Ah, participate zvinzunguru nomoga. Au pikisane ni battle kutonga. For do just participate. Do participate, yes. Another participating. Participating, doing your chat. Usango pick is about to put on the chat or pets. Plus, what one? Yes, this is a room. Because you are no more. How far no good as it? How far no rich can a man do? You can request. You can request a man's no needs because you know what a man do. You can request both sides, you know, once we see. Go to the end. So, for the one side, oh, yeah. Okay, look to one who first. It's just like the advice. Yeah, I to go, it's not a lawyer, it's advice. A lawyer, Maria Goga. Lawyer, nobody, name Maria Goga. Sa famu kwa kwa ni maloere anu chukuzi za ufumu wangu. Aloere kukupa kutiringo chindi miriri rapa ma cases anu ita. Na ikize zuruko ndipa nchutura kamera yako ripa hapo. Loya rangu chazo ndi bunzo kuti kwa bayangeri nyechi ndupa na mchoro tayo wangenguri just like a pleasure. I pleasure tungo ita ita. It's just like a pleasure. Pleasure tungo ita ita. Mbono waka drinkia. Hey, beer is just like a castle. Yeah, like that is good. Castle like that. Saka yo mono mwa beer ka wanda seza kopa. Inini ndikangomwa kana just 6 course per day. 6 course per day. Enough. Saka niko tom download. Niko kana chindikwanisa kundiwono zvandikuitawo nokundifonerawo. Zviri right. Yeah. Sini zvinenge zviri. Ko pamabia apa manje. Pamabia zapa ndizozive kuti iyano fara kuti imedoro here but munhu wekuti ndichamuona ndiri sober ndisina kumbomwa. Inenge ingori just like an interview yake na inini na iye tichidzidzana kuti iyano day my likes. Yake ndozvade tichiona. Kuti ndikafarira naye. Ah, tinosvikana kutosvikisana kure chaiko chaiko. Na iye musikana wacho iye. Kana wa America unini andosika ndosika apana nje kumirira apana bo chikururudo mukurarama kana usina rudo type bia yako ya una yando nyatsofarira cha pana pane masisi pane kana chichi eh but inini yando nyatsofarira jets iyo ndoyo ndoya ya ya kaso eh kaso ndoyo nyatsofarira ukonda kumwo izwe zwa izi it's a ten killing. But can only be Brodoga rich fetty fetty guy. I didn't see baby and Toddy Kuma and Toddy. Inda. This cat told the boss is not the Zagundi influencer. Panismus and Scapan Supreet. Panin self control here. You know, Vamandi, the Canadian beer. And I'm going to Panama Tripango Sarah, man, getting a penny situation. My penis smells like a balls. My balls. I will correct. Yeah, I didn't beer, didn't have my friends, my coma. Size of Zuruka is all broken. Silk press, a little bit. I need it by a snake bag. So, got a snake bag, my son. Snake bag in any dopening in the party. Can I see snake bag in any bar? Tending up. Mali zabidi. Kuzi mtaronga kazi ndipo wakatingira kuti mwanangu ndakasenza omasenzera wangu ndakaitora. But ndakupochi ground ita zvonoita. Ndine panotupangu nekuti kuti chi nepraza rangu. Saka I'm not a failure in life. Sasa ndi seven Seven, it's a good thing.
ndafirwa ndoto dembure imwe musoro paucharora ukandowa kubandororo ipapo ndiso chimhuru changu ipapo achimura chizoita kwanda chizoite manje ndinda kutotoro imwe kana ndakuenda kuchi kucha kucha kwaendisira zvimumbi zvihumbo nokupadziri 2 nokupadziri 2 islife akuma kuwana kunotosiyana kufana akatuita kuti tiwane mafrasi kana mafrasi ukaparticipate wo modi wani saka kuvanhu vari kunze kwenyika vari vanotaura zvisina nebasa toti unoti chinawo tinoti pasi nawo tinoti pasi pasi nawo vari kunze kwenyika vaivi vanotaura mabushiti vaivi pasi nawo bhosi kana waita brini yekuenda kunze kwenyika watadza kutsvaka mari munyika mako kuzondotaura but kana uri mumako imomo must do something because ndi mako but kana uzoita brain kuti wada kubuda uenda kusiri kwako ka you're just like a failure you're just like a street kid there saka ndima ndosaka vamwe vachizoti henze home is the best chichi vele vanozoona nekuti saka yopa wakaenda kusouth africa yoyo failure aiwa South Africa ndakaenda for my money spending ndakaenda kuchido unodzidza life ndione kuti kusaudzwe kuti chichiri kuitika ndipandiri panapa ndakangospenda just 5 years ndikusaudzi chida kuona kuti 5 years ndiriwaigara kusaidi ndandiri pa midrand Joburg opposite Grand Central Airport ndaisenzera opposite Grand Central Airport but ndekuda kungodzidza life chete kuti life iri sei saka unoona sei kulife so kwekwe hakuna zviriko hakuna hembe dzacho futi muno mutinadzo because tinorima koto kotoni inobva pachi pahembe tinayo munhu hapana chisimo pamunhu even kana gold kana diamond tinayo but tinongo respect DRC Congo because ngeri pamberi ne diamond yakazotipita muno muoti ndizozoti pana and also ndakaita chitikiti but ndati ukazoita brain kuda unorarama kudi kunyika isiri yako iwe unongo watadza kutsvaka mari munyika mako saka iwo kuti vanhu vaisa kurarama kunyika dzimwe aivaivai vanenge pamwe vanenge vakatero hama dzavo dzimwe dzakatanga kuenda ikoko mbona dzimwe dzakafira ikoko vane chiko muno muchavo chaunoaushaa iwo vanhu vari kunze kwenyika ndafunga ndikanyebe zvangoti vanhu vava vane something cause kuwana ndosana kuti kunosiyana because ndine brother yangu iri kuamerica ingori kuamerica yoko kunoka andituziziye achauya ro ko vanhu kana vakwatiao vakatadza kurarira munyika dzavo iwo vachitsvaga mari ikoko vachitumira kuno ndosaka ndatizva nechi kuwana kunosiyana kuwana chekucheko kunenge kuchiite kuchisiyana iye akaendera ambuya vake kana sekuru vake vakatanga kuenda ikoko iye hasiri the first one akatanga kuenda ikoko akatodeedzwa kuona somebody kuti aite se aone situation yeikoko kwaanenge akaenda saka ungazomufana nenzini iwe usati waenda saka iwo kana kunzi kuda kuenda kunze kwenyika unongoda enda uko kunze kwenyika nanditombo rina mwoyo wekuenda ikoko aiwa which country Australia or Japan unoenda vachinga Japan hakusi kuti kunei ndichinogara ikoko its just like a visa What about America? America is a good country, but the Andes is good. I don't know America. Mango is good. It's superb. It's classic. Mango is good. Because the government is good. Sawa ndofana kukudza nyika yedu yatakazvani kunyanya kunyanya kule kunyanya ndizvo wa aunoksiva kumutsawe
ende tofana kugudza chikoro futi chikoro futi was president wedu ji akatodzidza saka chikoro chinotodiwa mukurara kuno sino chikoro futi just like a few and chikoro chinodiwa mukurara kasakana usina chikoro chichinedi aurara was even kana kwanzwa ya policemen you need to fight for life including mathematics, mathematics, But kopindura kashama apa ndisikuzi ya sense yake andibvunza ndisikumbu mubvunze kuti phone yeta sei phone yeta sei kuti zvomataura atokanganwa zvataura chimunhu wei ayo kumwa ndagana chitotendero kuza ndiri munyika mangu yakarwirwa kai saka nanyika yakarwirwa chichinoita kutonga cheko cheko kuri muwa freedom yese tobvumidzwa tazvatinoda but haubvumidzwa kuzodembura mutemo don't break the law as you see this you must respect it. Kwaro dembura mutemo toita sa aya vanongoita kwawo peke majeri kudiwa vanhu kwekuya vanongo chitodiwa cherefujeri vanongo chidiwa kudiwa vanhu vanhu vakatoshuta vanodiwa ikoko wawina saka vaeta asikana wa black gate Don't need to wait to toilet. Ibo dadzati yeah ya ngunyararo kefata yeah kefata kefata de no way kefata na ngu